Guys, we are pano titaburirana, we are tuonesane. Chi chakaitika mukadzi ari kunzi akarwa kumasowe. Chi chakaitika guys, but anyway ndikutaura naye ari kuya pa life. Right, ari kumborekoda audio yake rega itinzwe. Right. Ingosvika izvo ndingana pa 350 handisi kuda angu vanhu vakawanda 350 chaichaibhoro handitika 350 bhoro zvokuti hanzi look beautiful matama je kumatama iwa ndo andatoitirazve matama iwa ndo andotoitira iwaya matama animona matama iwa ndo andatoitira ndasindomboitawo kanhu diki ndomboitawo mazitama toputa tichichinjanisa ukamboti mino hombe natural yako todzoka kumatama makuru wombodzosa mino womboita malips mahombe wombodza woenda kumaziziso mabhorito emaziso tichinda takadaro ehe animona kwanzi nachipo nalinda chipo bisaifisi yamutomatazibeka muri kwenyu muri kupisa oile sezviri kuitika kupisa kuri kuitika kuno kuri kupisa zvokuti hakuna kusikuda mwanonzwa guys hakusi kuda mwanonzwa handitika right saka guys nhasi isandi handitika hatingangove vanhu igore riri kutanga tiri muna January handiti hatingangove vanhu vekuti tinenge tichingove vanhu tinongotaimira nyaya dzemakuhwa tisingagoni kumboudzana nekusimbisana mona matambudziko atinenge tinawo takatakura sevanhu handitika right hello okay right handiti saka nhasi guys ndoda kumbouya pana patimbotaura handitika toda kuti timbotaura ndoda kumbotaura nevanhu igore I know kuti guys a lot of you are going through some situations handika many of you are going through situations akasiyana handika gore richitanga kudai so ngatisimbisanei guys handi let's inspire one another I know kuti right now pomo izvo zvimwe hatozivi chekudya munoziva guys pakati penyamba pane vamwe vanhu vaita makore vachinamatira zvimwe zvinhu handika zvisingaiti kunge Mwari vasinganzwi so kunge Mwari vakafuratira so kunge Mwari vasiri kuteerera zvavari kunamatira hanimaona ave makore uchizama kunamata kuti Mwari zvinhu zvangu ngazvidai hazviitiki nai Mwari zvinhu zvangu zvadai hanimaona hazvisi kuitika hanimaona imiteerera macho ndikutaura guys sene nechidhorichi hanimaona ndizvo chidhorichi ndinenge chichisira for a reason guys ndori ndichisira for a reason guys imwatimboteerera zvemashoko handimaona saka ndoda kungoti nditaure guys kuti musanoita kudana Mwari nekukumbira zvamuri kuda guys munoziva kuti Mwari vanonzwa guys minamato yenyu chandazoona pana Mwari zvavanoitaka vanogona kudairira minamato yako wakanganwa guys wakanganwa pane vakawanda vakaita give up handika pazvinhu zvavainamatira pane vanhu vakawanda vakaita give up pazvinhu zvavaitsvaga kuti Mwari bhati havateereri Mwari ini ndakangundazama asi ndine minyama asi kune munhu akandivharira zvinhu zvangu asi kune munhu akadai zvoita kunge varoyiva kuna mwana anenge achiita zvokuroyiwa chako guys zvinopesa zvakuita kunge varoyi vako vari kubudirira vari kuhwina handimaona iwo hausi kunzwika ndida kukuudza nhasi munin'ina wangu mukoma wangu hanzvadzi yangu iri mucomment section vana mama vedu vari mucomment section handika musaneta ende musastop kuti murambe makabatirira chamuri kuda you must fight handika pahondo whatever situation watosana nayo handika claim back what is yours this 2023 claim back munoziva in the spiritual realm guys kune mweya yakaipa isingadi chakanaka kune mweya inorwisa zvinhu zvanofange zviri zvako mablessings ako joy yako happiness yako kune mweya inorwisa yekuti haidi kuti uone uchibudirira zvinhu izvozvo haidi kuti uone uchigara mumarriage zvoita kunge vana mbuya vaya nanatete vaya vakatora zvihari vakaisa mazita vakati uyu afa akaroorwa vari kuhwina guys irai ndikuudzei hapana chavanohwina chinhu hakuna simba no power is greater than the power of God hakuna munozati guys iminika mirai ndikupei why ndadzenda kuenchikudzai nyaya iyi guys pane zvinhu zvandakanamatira 7-10 years back zvandiri kuona zvichiitika iko zvino trust me on this one guys zvandakatokanganwa muzandidzira vanhu rine zvifunga so ndakarara ndichiti pati zvinhu zviri kuitika zvimwe zvachinaka ndaimbozvitaura kare ndichingozvinamatira chikuti Mwari dai mukazondirangarira pakadai Mwari dai mukazodai handina kuziva kuti zvichaitika hanimaona gore ripi ndikapesa tokangamwa nezvazvo ndikati Mwari kune vanhu vavanofevha kune vanhu vavanoteerera hanimaona kune vanhu vavanonzwa isu Mwari havatinzwi handimazviona handizvo ndatokanganwa guys ndatokangamwa nezvazvo ndakutanga kuzviona zvichitanga kuitika gore rapera zviri kuitika guys kune vaenemies of progress
anokuudza kuti hazviiti. Kune second iye inenge iri munzeve nechikuispa kuti zvinhu zvauri kunamatra izvi hazviiti, zvinhu zvauri kutsvaga izvi hazviiti, zvinhu zvauri kuda izvi hazviiti zvakaita. Hanimaona dzimwe nguva guys tinotadzisa zvinhu zvedu isusu kuti zviite miromo yedu. Hanimaona tinotaura zvinhu zviri negative nemiromo yedu about ourselves. We prophesy negative things about ourselves. Hanimaona kuti mati iro basa ringapinzwawo nesu tinoriwanawo basa isusu vakaita sisi kudai rine varidzi varo. Muromo une simba guys. Kwanzi there's power in a tongue. Zvatinotaura nemuromo yedu sometimes it comes to pass. Hanimaona ngatirege kutaura zvinhu zvakaipa pamusoro poupenyu hwedu. Do not prophesy zvinhu zviri negative nopeya kuti ini marriage inenge iri kundiramba ini zvinenge zvine varidzi vazvo ini mumba macho muri kungonisa muri kudai. Speak positive about your marriage. Speak positive about your men. Speak positive about your children. Speak positive about your work. Handika zvauri kuda speak positive about them. Handimaona musazvitasire pasi kuti kune vanokodzera kudai kuiseda hazviiti. Hakuna. Mwari havana favor guys. Mwari havana favor. Mwari vasina nemunhu wekuti munhu anogona kumbodhiziwa tichida chioko muhomwe tichichinja tichida iso. I know kuti many of you guys are going through a lot. Ndangoya ndikusimbisei kuti I don't know what you're going through, but God is watching and God is listening. Don't give up. Gore rino in 2023 claim what is yours. Claim back, mirror, fight. Handika kana iri hondo na satanika face it head on. Handi muri kunzwa face it head on. Hondo yokuti Mwari this time handikusi ndiani mu Bible ya Jacob akati handikusi Mwari kusvika mandropafadza. Handi he wrestled the whole night nengirozi achita ndikusi kusvika mandropafadza. Usiku hwese achirwa akabatira kuti kana usina kundropafadza ndikusi. Pakupedzisira akasvika pakuropafadzwa nokuti ngirozi yakunoti munhu uyu ari persistent, munhu uyu akamira pachokwadi, munhu uyu haasi kuzondisiya. Guys zvimwe zvatinosangana nazvo zvinotoda hondo. Zvimwe zvatinosangana nazvo guys zvinotoda chiginda goria kumira kuti no matter what situation yako yaunayo iyoyo don't give up. Don't give up. Kuti ndanetsekana chazinoita sei inini ndakurasira tau. Kune munhu anosvika pakuzviuraya kusvika pakufa. Andimaona kusvika pakuzviuraya munhu achiti inini zvaramba, let me end my life because this is the only solution andinayo mudikani. That's exactly what the devil wants. Kuti utore upenyu hwako kobva kamira kubva katanga kuseka wazviuraya kaptanga kuseka manje kamira kuroko kuti zvanechida ene anenge atowina zveshu. Andimaona do not ever kill yourself. Usada funga dzokuzviuraya dzokutadza ndina chekudya mumba ndafunga kuzviuraya inini because mumba muno chekudya chapera andochiwana kupi. You don't kune vamwe kuti right now guys they don't even know where their next meal is coming from right now. Havatozivi kuti mili yavo inoningira inobva kupi. Kuno mumwe asaka ndogara ndichikuudza kuti izvozvi weekend kudai ndogara ndichiwanyaya dzinouya kuseruko. Kune murume akaenda Friday zuro handika anogona dzoka mangwana. Mukadzi atoziva kuti murume aripi anenge angomira achingoti Mwari munhu ndamutadza. Mwari munhu uyu haatoziva kuti mupenyu kana kuti ari mugomba akavata samwe akafa kana kuti ari pai. Hanimaona ari kuchema. Kune izvozvi nhasi angasenderwa mameseji handika nesmall house achitukwa arimo mumba. Anti kuna umwe angachizwa mashuka anogwadza neboyfriend yake achivhairirwa. Hanimaona asingazivi kuti zviri kufamba sei. Andi muri kunzwa do not bother mudikani. Usanyanya kuita worry too much. Worry not. Ramba wakamira panzvimbo, ramba wakabatirira resu kusvika waropafadzwa. Ramba wakamira panzvimbo, ramba wakaropa. Guys ndinotoedzokuudzai guys zvimwe zvinhu zvikuitika mukati muupenyu hwangu right now it's a testimony that I'm giving you guys. Zvimwe zvinhu zvikuitika mukati muupenyu hwangu kusoka zvinhu zvekuti ndanga ndatukanga nezvazvo. Ndanga ndakatorivara mira ndimbokudzosera kumashure mbichana. Muri kuziva gore rere guys randakapinda muSouth Africa ndichikuziva kuti takanga tichigara kuAlberton kwasiyabonga uko kwataiudzwa kunzi mimi vanokuzamba muziva toilet munoita muchiplastic. Guys munoziva kuti pane time yandainamata ndichinamatira kuti Mwari ngotipai Corolla. Munozviziva zvimaCorolla zvinoba nemaEthiopia zviya munozviziva zvinoba nemaEthiopia nezvidiki zvazviya zvavanenge vakatakurisa mapota vachitengesa manje. Ndainamatira chimota chichiti Mwari ingo chiCorolla tinenge tatove bho kaCorolla kaka kamwari tinenge tatove right kaCorolla ndikuda mataka Corolla kunokumba naresi yamotikari andika muno masina ndakuna mataka gozukeso nati zvina zvisi kubatana hauna mapepa zvina zvisi kuita kaCorolla. Hanimaona saka ndogara nhasika ndofunga kumashure kwandakabva nepandavika ndoseka sokuti pati Mwari so ukuru hwenyu hunongoshamisa so saka Mwari ndaifunga kuti hamusi kundinzwa panguva iyaya. Kune vamainopafadza Jehovha ndasingakumbira. I was not asking for a very big car. I was not asking for something very big Mwari. Ndainamatira chiCorolla Mwari pati makandiwa nguva iyoyo mukabhenga munamato wangu mukamirira nguva yenyu gore renyu ramakazona kuti iri ndogore randoda kumuropafadza. Hamwari havana kuzonipa chiCorolla guys.
Hanimona, it was a car that was better than Corolla. Hanimona. So no zvinoita Mwari, guys, keep on banking your prayers. Musaramba mchiti vamwe venyu mukurogwa iko zvinezvi. Murume wangu achitindira kuroora. And wangu wato give up. Uchiti handichatoroorwi. Ini ndinenge ndakagadzikwa. Munyama chayo kwanga zviti. Mina mata waina mata kudhara watokanga mwana pawakanga uchigive up uchiti Mwari ini nangu ndofunga ndiri kusarogwa. Uchitaura mashoko iwayo. Mwari vakatora muna mata kwakabenga. Vakamirira kuti nguva ikwane. Hanzi God's time is the best. God's time is the best. Kana nguva yakwana guys, chero muvengi, chero satani, chero demoni. Hanimona, chero demoni chero rinouya harigone kumisa nguva yaMwari guys. Harigone kumisa nguva yaMwari. When God says yes, no one can say no. Chero chuchu nemasimba epasi pemvura. Chero chuchu nemasimba akaita sei. Kana Mwari vati yes, you can never say no. Chero vavengi vako vakaungana sei vakagara meeting, vakagara pasi pemuti. Kana Mwari vati today is the day. Avana zvavanokwanisa kuita. A yes is a yes. Guys, vangani venyu vakaudzwa kunzi hauri pedzi gore. Hauri pedzi akuona karipedza. Vangani venyu akapromisa kuti uchajuja kasingaperi iwewe. Vangani venyu. Ende musafunga kuti vanhu vamwe vacho vaikuudzaika, vaikuvhundusirai. Vamwe vakatozama. Guys, vamwe vakatozama kutoita zvavaitoita, but you are still here because God did a purpose. Guys, I want you to forget about people who comes and reminds you about your past. That's why it's called our past. It must stay there where it belongs, in the past. We are no longer living in the past. We are going forward. Kunyika ye Canaan. Chakabuda mu Egypta. Avo vakasara vakagara mu Egypta. Let them stay there. Ku Egypta ndezvavo naMwari wavo. Ndezvavo naSatani wavo. Iwe move forward. Move on. Enda mberi. Vachauya. Ndikudzei vana vaSatani. Vachauya. Ma-agents are devil. Vachauya ma-cousin aSatani. Vachumwa vaSatani, vanoshandiswa naSatani. Otavakurangadza zvokumashure, zvawakakangama. Things that you are trying to forget. Guys, who doesn't have a past? Who can raise a hand here at nini? My past is clean. We all have shenanigans and skeletons in the cupboards. Guys, handi murukuzwa. Tinawo ma skeleton in my cupboards. Munu wese anawo. Handi, somebody who try to come and disturb your peace and disturb you. Kuchakudzosere back. Kuijipita kwa orukubva kuti akuudza kuti pati gore riya wakazombodai iwo ufu wakaropafadzwa iwo azvi zvavakuitira iwo because gore riya wakazomboba, gore riya wakazombouraya, gore riya wakazombohura, gore riya wakazombodai variko vanenge vakamirira kuudza izvozvo. But let me tell you vadikani, and let me disappoint the agents of the devil. When God says yes, no one can say no. So do not be bothered about what people say murikudzwa about you. You are not ramba focused and ignore noise. Guys, veukama vachauya vachikubvunza kuti naiwe uri kuroorwa rini, naiwe mwana wakwanika akaroorwa, ko iwe makore afamba, naiwe chichiri kuitika, tidzifambire. Hausi kuda kuti timbofambira nzvimbo china makore chawandisa, naiwe mumereji umu mwana hamuna. Saka uri kuda kuita sei? Handiwaona hatimbodzifambira. Tell them God's time is the best. Mirango yaMwari unodzipedza n'anga idzi ugodzifamba maprofita ese vagoenda kunotsvagira kupi kana Mwari asati vati yes. Guys, murikudzwa unombotambisa mari ugodyirwa mari inofanira uchitotenga chimwe chinhu chine musoro uchinzi hande tinogadzisa zvinhu. Anogadzisa chinhu situation iri pauri kana situation iri pamako ndiMwari chete. Hakuna munhu anogadzisa any situation kunze kwaMwari. Veukama vanoda kupindiraka vanobva vauya ndivo vanchakakuya uchibvunza kuti naimi mukoma ko saka mwana wacho kuti achauya kuti azvari hamene kuti perspective yekuti muvanhu vatema mukasaita mwana mumereji mukadzi ndiye asingazvari ndiani. Hakuna here varume vasingazvari. Unonzwa achibvunza saka mwana kucha kunge wakapara mhosva, kuchange wakauraya munhu, something that is beyond your control, something chasingakwanisi kuchinja pauri. Vanenge vachikubvunza, handizivi kuti veukama kana varipo pano vanobvunza vanhu mabvunzo yakadaro munenge muchida kuti munhu akupindura chiti kudii, because this is out of anybody's control. NdezvaMwari, hazvisi zvemunhu. Kana if God says yes, naye ucharoorwa rini? Muda kuti akupindure kuti chii? Muda kuti akupindure kuti kudii? Nokuti ndezvaMwari. Munhu akwanisi kuenda musichi kunodhonza murume kuti naye uya undiroore, chero murume waona. Munhu anomira mukabvunza munhu saka naiwe nguva yafamba makore afamba uda kuzorogwa rini? Muda kuti akupindure kuti chii? Muda kuti ati chii? Muda kuti akupindure kuti kudii? Because ndezvaMwari. NdezvaMwari asi zvemunhu.
naiwe zvodochembera usina kuroora saka uda kuroora rini tiri kutsvagire mukadzi ndezvamwari muda kuti akupindure kuti chi ngatimboshandisai brain guys akupindurei kuti chi kune mumwe mubvunzo yatinobvunza sevanhu kuvanhu isingaiti hanimaona kune zvinhu zvatinotaura muvanhu zvisingaiti hanimaona kune zvinhu zvatinoseka mune vamwe vanhu zviri out of our hands zvatisakwanisi kuti tingashandura zvinhu zvamwari guys isu sevanhu nenyama vasina brain dzakakwana tinowanikwa tichiseka munhu muda kuti adii ndinokunokochudza munhu kuti ende vakashata uda kuti ndidii kuda kuti munhu adii am I God is the person God ndakazvisika here ndodii wandiudza kuti ndakashata ndoita sei chindigadzira zveiwe ndinaki chindigadzira ndinaki unoudza munhu kuti zigumbo rake kuda kuti adini aite sei unogura here gumbo just to try and please you zvimwe mashoko atinotaura sevanhu mashoko anenge asingafangobuda mumunhu ane pfungwa dzakakwana hanti mazviona pfungwa dzakakwana ndosaka we bring cases guys upon our lives sometimes nekuda kwemashoko ndosaka ndamboti guard against your tongue guard against your tongue zvaunotaura nemuromo wake be careful when you're pointing at someone like this be careful kana ndakadai so guys zvikomo zvingani zvakandipointa back how many fingers are pointing back at me ndiri kupointa chigumbo ichi kwauri zvakandipointa inini zvingani let's guard against our tongues vamwe takazviroya tega kubudira chavo kuri kuramba chandaita chise kutengesa madomatisi hatengwi kutengesa muriwo hautengwi nekuda kwomuromo ndosaka ndamboti handika let us know what to say ngatizivei zvatinotaura nemiromo yedu hati maona miromo yedu inogona kutiitira varoyi miromo yedu inogona kutiitira varoyi vedu tinogona kubloka ndati remember guys pavanhu vese vamunopa big up pavanhu vese vamunobiga vanhu vese vamunosaluta vanhu vese vamunopa nyembe kune munhu one agere pachigaro ane simba repamusoro pemunhu wese ane simba rekukunda chivi ane simba rekuchinja situation yako iwewe handika ane simba rekuti paataura only a word zvinhu zvinoitika handisi kutaura munhu wenyama pano because munhu wenyama chero akave nemari yakawanda sei takafanana kufa tichangofa tese handisi kutaura munhu wenyama nokuti ari kudhiraivha mazimota anoshamisa nokuti hana basa nemota iyoyo one day uchangofa ukaisiya tinenge tangofanana kana tinogona kungobondera tikafanana ndikutaura muridzi weupenyu wokuti right now ndiye munhu atingade tiri kuita focus naye andimaona tingade tiri kufocus inogadzira upenyu hwedu 2023 uno guys ngatirege kuwanikwa tichingove palevhu imwe chete palevhu yeurombe palevhu yekutadza kuclaima back what is ours guys to claim back what tiri kutadza because takamira muna 2022 takamira muna 2021 vamwe vari kuna 2020 chaiko chaiko kuna vamwe vari kuna 2016 chaiko chaiko vakamira muna 2016 havagoni kumuvha vari kuramba kuita move on vari kuramba kuita move forward kuramba wangomira panzvimbo urimo munyika yeuchinembaka kunana diaspora uko but kudiaspora kuita kunge uri munhu ari kuzimbabwe kuno kwabushu kwokuti tiri kutotambura kuwana dolari kutenga muriwo because wakamira muna 2015 uri kuramba kuita move forward wega kuti uti mwari it's now time I have to let go I have to come to you I have to seek for your face and seek ye the kingdom the face of the kingdom of God and everything else should be added and will be added unto you and tsvagai chiso tiri busy kutsvaga zvinhu zvisina basa tiri busy kutsvaga nyaya dzevanhu kuti ningi ari kudanana nani ningi ari kuvata nani ningi ari kuita nezvei ningi mhuri yake yazodai tiri kusiya kutsvaga mwari the face of God something that is important kati muupenyu hwemunhu wese kuti timuke tichinyirane kuti timuke tionane kuti timuke tidanane kuti timuke tisendane mapresence is because there is somebody ari kutipa upenyu kuna munhu ari kutendera kuti timuke makuseni ega ega handi mazviona tichionana tichinyirana but we fail to give that munhu iyeye kana that spirit antika 5 minutes of your time makabona kuti hapana chinhu chinonetsa sekunamata munhu akanzi namata pano I want to show you kana chinyepa guys muti ndiri kunyepa vanhu vanonamata kune munhu wamakambona achinamata zvokuita 3 hours achinamata but we can stay alive panapa 4 hours 4 hours can you see there is something wrong there guys kuti tipe muridzi wenguva muridzi akutipa upenyu kuti tinge tichionana tiri pamalive pachona nguva we can say only mari maita henyu mari makanaka mari maita henyu thank you very much God hallelujah amen piwa imbiri amen 3 minutes
tapedza kunamata. But we can spend 2 hours tiri pamakuwa. We can spend 3 hours tichiuchirira maoko panenge pachitukwa vanhu. Can you not see that the equation is not balancing, guys? And do you think Mwari Ava can be happy with us? Do you think God can be happy with us? Do you think right now Mwari vari kufara nesu here, guys? And then tapedza kuti Mwari vanondivenga, Mwari vane favor. Ini ndinoona mara zvinonga zvipindurwe. Mwari vanopindura sei? You can't even give him 10 minutes of your time. Kuti Mwari, today I'm dedicating my 20 minutes of my time. Kwamuri ndichingotaura nemi nchinamata, ndichikuchemera ndichikudzai zvichemo zvangu. Ndoda kuti Mwari mushandire upenyu hwangu. Kana pachinzi Jacob wrestled with the angel the whole night. Zvinoreva kuti akatanga na6 manheru achigwa neangel, akasendeka makuwa paside, akasendeka zvinonakidza paside, akasendeka zvenyama paside, akasiya kudya, akati nhasi zvese zvazvina basa kwandiri, chandiri kuda iropafadzo, chandiri kuda ibreakthrough, iyi ndatoibata ngirozi iyi, nhasi ndiri kuramba ndakabatirira pairi, handiisii. Akarova 12 hours kana kuti 13 kana kuti 14 hours achirwa nengirozi. Achirwa nengirozi kuti kana usina kundiropafadza handisi kuzokusiya. But we failed to give God 30 minutes. 30 minutes of our time. Kutiti Mwari, pindirai pamasituations edu. Mwari, this is my situation. Handiti muda kuti ndidii Mwari zvina zvinozondiitira. Tiri kuzviroya vadikani. 2023, guys, let's go back and introspect. Let's introspect. Gore riri kutanga. Let's introspect. Sit down. You know your problems. You know your situation. Sit down. Iwe pache zvako. Zvitarise zvibvunze kuti nhai Mwari munondiropafadza sei ini ndiri munhu ari toxic zvakadai. Nhai Mwari ndangu ndachemerawo zvakadai, basa racho ndinoriwana sei ini ndiri munhu ari toxic zvakadai. Imba yangu inomira sei nhai Mwari ini ndiri evil devil atofamba nemakumbo ake maviri zvakadai. Ngatibvisei kuda kuonekwa nemeso enyama, guys. Meso edu enyama aya haana kana any growth, spiritual growth yaanokupa. Meso edu enyama nemaoko edu anokuchirira kudai so aya haana kana any value yaanoedha pazvatinenge chikuchirira. Hani muri kunzwa? Aim to please God, not to please men. Ukada kupleasa vanhu hauvagoni. Ndendakabvunza agona nevanhu vese. Pantowana neachita pose achita negative chete ipapo. Achipesa nezvakutaura. You can't please people because people are people. Andimaona vanhu haungagoni kuti ungafadza munhu saka kuti ungafadza munhu sekuti zvizodai. Sometimes we have to watch out what we say. Handika patinofamba, patinogara, patinotaura kumabasa kwedu cheko vantoziva kuti akuuya. Uyu akutouya. Unenge usiri munhu akanaka. Kuonaona kuti akutouya chidani pakonapo uyu vanhu vomanya kuenda kunzvimbo because uri boss anotyiwa pabasa, uri boss asingatauriki naye, uri boss asingasikeki naye. There is something wrong mudikani. Go and change your ways. Mwari wada tokubvisa paubosi wauriwo kutokuisa pane higher level, but hazvisi kuitika because vanhu vari kumhanya, vanhu vari kukutya. Iwe pachako uri kufunga kuti ndiri kutonga chitororo. Mwari vari kuona unofuma wakadhipotwa mangwana. God has the power to do that. Ngofuma mangwana uchinzi demotion. Uyu munhu ngavi kana ngofuma uchinzi basa rapera, kana ngofuma uchinzi company yapera yaita bankrupt. Mwari vanozviita. Chavana just a word. Hazvitombo vatori kuplana. Hazvitombo vatori 3 hours kana 2 hours kana 5 minutes. A word is enough kwavari. Saka vadikani ndanangu yakusimbisa whoever ari kusangana nazvo kuti imbodzokera kudrawing board. Go back on the drawing board. Handika umbonoongorora. Handika tanga panyuwani, tanga patsva. It's never too late. Start afresh. God is a God of second chance. Mwari anotipa ma-second chances ayamufunge paupenyu. You can decide to be who you are, or you can decide to be a better person. It's you who's got that power to decide what you want to do with your life. Kuti unoda kuramba uri munhu ari kuuchirigwa nesu here mumastreet uchifunga kuti uchivhara makomborero ako uchinzi wakapenga, kana kuti you also want blessings in your life. You also want God to bless you with things zvaunoziva iwe zvatisingazivi isusu. Uri kutodawo kuti Mwari vakupewo makore akona okurwara. You need healing. Kuna Mwari kufamba vachirwara, guys, vari toxic zvekuti hapana ngachiziva kuti ndiri kurwara. I've got a condition yandinayo. Hapana chinokona pana Mwari. Condition anofunga kuti iyoyo Mwari havaigoni. Handika Mwari vanokugonera. Mwari just a word. Unoenda kwa Dr. Mangwana ukanzwa report yekunzi takanganisa. Kana kunzi hatichaoni chinhu chakati chikudya panapa chapera zviri kufamba sei. Ukaita case study. Mufunge.
but tikuvharira healing dzedu because of who we are, because of what we do. We are blocking our healing. Tiri kubloka healing. Guys, ini ndakanyatso pasi ndikazvifunga kuti mirai, muri kuziva ndichikudzai nyaya yaVeronica. Guys, you remember me telling you nyaya yaVeronica? Muri kuziva ndi ndichikudzai kuti pane zvakamboitika nyaya yaVeronica. Ini ndakazosvika pakuzodza kuti Mwari no nyaya iyayi yaVeronica panguva iyoyo God was punishing me because of nyaya dzamaindipa imini ndichiposta kumvenge. And God wanted to set an example pandiri, and he did that. Vakatumira Veronica. Satan akachinja unopindira. Akauya. I believe the saying that says, guys, hate people wants to find pleasure in hating others. Only myself, I knew what was going on. And I would find pleasure in you giving me nyaya ndichiposta nyaya dzavamwe vanhu. You see, there was something wrong there. There was something wrong there. The day that I said, guys, I'm saying this from the bottom of my heart. Ndokudza indoka. And ndokudza indoka. Mukazodadza kuma street dzadzenyu, indinokudza indoka. Guys, the day I decided, ndakakudza inga the day, muso ndakafuma nchiti but Mwari so. Ndakanga ndakuda Mwari panguva yezvisingaiti. Ndoda kukudzai. But ndakanga ndazvigadzirisa ini. Pane muso ndakafuma so nchiti something is wrong somewhere. Mwari asandambona mara zvokuti unosvika nguva yakareba kudai ndichinda mara zvita kunge zvikuita wesi. Something is wrong. Do you know what I did, guys? I started by saying, let me get rid of this. As much as zvainakidza sei, zvainakidza zvemashuwa, because chiri negative chinonakidza, chiri toxic chinonakidza. This is the honest truth. Let me start by getting rid of this. Let me start by moving away from this. Murukuzwa, I did that. Muruza, guys, take it or leave it. But I'm telling you the honest truth here. Muruza, within a space of 3 months, ndakatanga kunama zati Mwari andichadi, Mwari ndakusiya, Mwari ndachinja, Mwari ndakuda kutendeuka. I don't want to go back there. Mwari ndiregererei. Amuzivi, guys, don't know zvaitika manje ndikukudza ini ndega nhasi. Guys, there was a time where ndaimuka na 12 ndovata pasi nedumbu kudai ndichichema kumbira rege nsandauya pa social media panapa ndakatanga ndogadzisa upenyu wangu naMwari wangu ndikati Mwari izvi ndaita zvita kwaiti kutamba but mukutamba Mwari a lot of people got it. Mwari ndiregererei. Mwari mukandiregerera imimi it will be easier for me kudzokera kuvanhu kunokumbira regerero. Guys, ndakaspend about 2-3 weeks dzangu ndichiresla naMwari wangu. Ndaive ndakaremerwa so pamwe apa. Ndaifamba chita kuti ndakaremerwa nechinhu chichi pamwe apa chakamuremera so. Ani muri kunzwa. One day ndakamuka ndisisina that thing. Ndichizwa kuti ndiri light. Ndichizwa kuti ndasununguka. Kuti unge ndine chimwe chinhu chabviswa pandiri so, guys. Do you know, guys, that is the day that I came on social media and say, guys, there is something that I want to talk to you. I want to come here and say, bane zvakatika kumasuroko. Guys, ndokumbura mundirekere. I know it's not going to be today. It will take time. But vakanditi zvakwana, I kept on coming. Ndichingoti vedi wendiregerereyo, vedi wendiregerere. Ndaipushwa nemweya. Vedi wendiregerereyo. Vedi wendiregerereyo. Ndichingodzoka. Kusvika ndadzinzwa ndega. Vanachiti zvakwana kandisime ndichiti no, it's not enough. Because forgiveness is not an overnight thing. And I need to prove myself to these people. And I took the blame in him. And nakuti pati nyaya idzi wana kupinda taipiwa nevanhu sina. I did not say that. Ndakangwa ndikati, guys, please, on behalf of me and vanhu vangu vandinavo tiregerereyo. And indeed we were free. Indeed inini I was set free. Ndakave munhu ari free. Whatever zvakaitika. Animona, ndakati Mwari, let your will be done. Ndoda kudza ichokwadi, guys, chisina kuputsa kana nchida kuti ndiudze munhu abatsirikana. I have to be honest and say the truth. Anfangu kunonga ndichisiya zvimwe nchinonga nchidai. Ndo pakaita munhu. Should I say munhu kana kuti ghost? Rakatanga neni. Antika semi Joe something antika akati tave kuvhura group ronzi mafira kureva muridza ndi jema nachimugara something antika angari munhu ndaiseka naye tichitaura nyaya chaiko the original owner behind that group antika munozviziva, guys. I don't have to tell you. Ndichipedza
funga kuti ndave light ndadzoka pa social media ndagadzisa zvinhu zvangu nevanhu ndakumbira tiramba ndikumbira the devil akati unonyepa Satan akati I'm not done with you yet guys akamutsa semijo akatumira semijo nema agents ake vamwe maghost akawanda vakavhura group rinonzi kana vasingazivi guys group rinonzi mafira kureva rakavhurirwa inini rakanga rakavhurirwa inini it was the group yekutoreraisa inini but you know what I did very in the process of bashing me and my kids left right center andika dzimungondipuwa screenshot yaKelly imagine just Kelly though isusuwo even kwataita zvataita musika wawo we never posted kids Kelly anga ari pastika nachipurisa ndakati Mwari ino ndiyo nguva I am fighting the devil himself Mwari ndibatsire ndichamira the idea was for them was for me to run away from social media I said Mwari I am not a coward I know myself I am not a coward I will stand I'll be here they can say what they want but they can never take away my spirit ndichatyika imimi Mwari one imi ndimakandipa simba kuti ndimbotanga ndauya pano andika ndinamate kwamuri ndapedza ndikauya kwamuri imi Mwari andika mukandipa nguchingo kwenda pavanhu it's not easy guys kuenda pamberi pekamera pavanhu usingazivi zviri kunokuda ipapo anomaona uchinokumbira regerero it's not easy imagine kuti muri two nemunhu wako it's difficult kunokumbira regerero kumunhu wako muri two imagine kunokumbira regerero pamberi pechaunga chosingazivi chichakugamuchira sei ndikati Mwari makandipa ushingi uhu this is nothing zviri kuitwa the people behind this ghost account this is nothing vaine busy kunditerrorize guys you know what I did ndoda kudza inasi ndakadzokera back kucloset muprayer room ndainamata vachiita zvavaita ndainamata tichizora kuti maattacks aya hono dziri kusimuka vari kusimuka makambona panouya honda yasatani inouya nepower nekuti unopesera wafunga kuti handikundi unopesera kuzvidza kuti handikundi because anosatani anonokumutsira hondo anonokumutsira maagents ake ose agokurecruitira even vamwe vanhu vanga vari good people even vamwe vasina muvhera vakatukwa kana kuti vakapostigwa nyaya dzavo nemvenge vakanomuswa vakauya vakanoita one group regerere guys vakanoita one group vakauya in full force muri kunzwa guys vakauya in full force pakataugwa nyaya dzekunyepa pakataugwa nyaya dzechokwadi zvaisanganiswa sechokwadi chinenge chakatwistwa zvimwe zvacho handimaona akanomutsa even hama dzangu chaidzimwe hama dzakamutswa naSatani kudai so dzikanonzi for my group apa mubatanai nevavava muri mukati memagosti imomo muite yamuri kuita vakaita vaita zvavaita ndaingoti Mwari regai ndirege kushifta I'm not going to shift focus Mwari if it was the plan yekuti ndidzokere kumasure kuti vati inema hana kuchinja munhu uyu achatuka zvaita chete achadzoka achidai the devil is a liar ndakaramba guys I made a decision myself I took the decision myself kuti Mwari no matter what kusvikira kana vachigona kundiuraya let them kill me but kana ari mashoko chete achapinda neuku achibuda neku and that's exactly what I did shoko ndaisangana nemascreenshots amwe achitoya kusvikana zoti handidi kupiwa mascreenshot raipinda nokuroda neuku ndodzoka pano ndoita kunge ndisiri kunzwa chini toya ndoseka that was my therapy ndoseka ndofara nevanhu pano handika and I would like to even anasi ndinoti thank you very much kune vakamira neni munguva yazvo pazvanga zvakaoma gorero riya handimaona makamira neni kune vakamira neni kusvika nhasi achingotsaka munoti adi varipo ndinovaziva varimo mucomment section umu vakati chero zvimwe ndoti adini handimaona varipo ndikati guys stop it ndopakavhurwa group remaloyals kune anonzi maloyal diaries ari kuseruko handimaona vari loyal vanhu vachivavo vakamira vakati muda kuti vadii ndizvozvo ndichikati pesa ndavati musapindure mastreet umu mukapindura you're making situation difficult siyai zvakadaro zvichapera chisingaperi chinoshura siyai zvikanzinoka ndisimitogo ndikati muri kurwa naSatani pachake you are fighting the devil himself handimaona you will never win this war the only thing that you can do is just keep quiet mukaona vatanga kunyora kana kuti vatikatuna padarikai musapindure regai vaseke pachavo regai vasauri pachavo I deserve it that's how I answered it ndikati I deserve it zvichadarika handika zvikazodarika ndakazosvika panguva yekuti ndakuzowa kunzi makazenge unfortunately zvazopera handika
kwakuzoyo kwakwazopinzwawo vamwe. I'm sorry mamwe masocialite akazopedzera vanoti kwamela kusisina value. Kana Mwari vada kuti kusisina value vanozvishaisa value. Zvangu zvakazenge zvapera value guys. Most of the people who used to bash me maskinshot and IPwa are now top fans zepano. People who fight andika must street right now. Vakambotanga vachitukirira vachitaura chipuwa maskinshot nditotoziva, but it's something that is now in the past. They are here today. Ndoba akurwa hondo SIS MELLY vachona. Hanimaona must ina ndidi kuti kugwa hondo nchiti guys nyarara imani sena inazvo zvidarike. Vachira dazviiti. But pakutanga kana zvandira kudzati if God says yes, no one can say no. God is the only one who can change the situation. My situation was changed by God. Some of you who are here, vaimbotukira panguva iyo muri joined forces nema devils panguva iyo antika. It's not you who decided kuti takwenda kuna SIS MELLY. God came into you, spoke to you kuti pati hasa zvakwana here. Mukapesera madzoka mukauya pano. Mukapesera makunogwa kwa makagonga vamwe venyu mukapesera mablokwa. Antimaona kwamaive muri ikoko. So if God says, when God says yes, no one can say no. Antimaona. So why am I telling you a history of this? Kuti ndipo umwe munhu ushingi nasi wokuti hakuna chinonzi chiperi and nothing overpowers the power of God. Been there, done that. I know what I'm talking about. Kana uchida kubatsira munhu ka taura testimony upenyu wako kwete yeumwe munhu. Taura nezvako. Munhu anobatsirikana. The reason why I am telling you all this. Wrestle guys, fight. Don't fight physically. Physical fight haina kwa inokushita, haina kwa inokuendesa. Fight uri mumba yako, uri momo. Chema uchemesese. Fast zvinyime kudya uri momo, uchichema uri momo. Handiwana, but I'm telling you, trust me on this one guys. Hakuna muna wadu usingapindurwi. Hakuna. This is 2020 what? 2022. My war was 2019. 2019. Let me tell you guys. 2019 yoyo. Funzai MC Sebelebe. A lady akauya anditika akati kuna Sebelebe ari ku UK. Sebelebe nduda kuti SIS MELLY vauye kuno. Guys, takatumiriswa ma passports. Tikatumiriswa mapepa. Akati tikatauridzwa nomwe munhu ainzi lawyer, funzai Sebelebe. Hapana naiziva nyaya ikunze kwa Sebelebe nditiri tu. Animaona. Because Sebelebe ndoko mti brother. Because anongorineka vibe kandofarira so kandinako. Andimaona. Zvikanzoda kwakwine zvimashoshe chi handizivi. Animaona. Tikatumigotra mapepa and everything zvikadai. Funzai Sebelebe tadoseka nyaya yomusulwe na Sebelebe chinditi ku WhatsApp. Sisimchezwere gore riya ndikati iwe usachadaro. Tikati toenda zve ku UK kwai tukudamwa. Murikuwa kuchati munhu uya munhu guys munhu haufa munhu pamunondo apa madocuments angu watora zvese lakana nangu ndasakana varani rakabvisa tatakaindoita ini zvese and everything amene kokoko handimaona ndikakundona Sebelebe hapana chinobuda apa andiona kati siyani nazvo handimaona tikatokangamwa handimaona nezvazvo nyai guys 2023 andikuda kuti munyatsoona kuti Mwari anoita sei gore ripi 19 20 21 23 4 years down the line takangamwa nezvazvo isusu vakauya vana maitawa madiaries angu timu rangu ripa diaspora rikati unaita function yedu ndikati itai never a day guys did I ever think kuti ndichanzi uyai tukudai kuno ndakangofunga kuti function yavo yavari kuitawo vakamirira diaries kuti andisendina make sure ndizochona power bank yanenge akazara because tenchida kuona handina kuziva kuti I was included muzvirongwa zvavo 4 years ndatokangamwa nezvazvo handimaona ndichiti ndine hama dziriko but kuzongoina maybe kumwe but amen handimaona tikangokuti SIS MELLY muno ndikati havana kuziva hapana ndakaudza ndoga pachezvangu nemurume wangu munomba ndakati you see God Mwari andogara ndichikudza kuti Mwari havakanganwi wandokudza kuti God this time is the best waionaka pandokudza kuti in his fullness God will make things happen wonaka nhasi 2020 tatokangamwa ndandisingatombozvi expect I was not even looking forward to this ndaingozati function yavo
kwai ndinododiwako hanimaona takanguti ende marika zvakangooma hanimaona vari kudaroka veuk kuri kuita timu reamerica rakabva randifonera SISMELLY UK ichipedza tiri kudayo kuno kuamerica munoona inangu handindi kunogara guys indine mhuri kuno kuinda wangu unoona vamwe nokudzoka handigari kuuk kana kuti kunze kwenyika kana tikupi ini life yangu chaiyo iri muno muSA ndo mune life yangu. I would love very much kuti pandoenda even kuuk and some other people vaya vandakambopostirawo nyaya dzakana kuti vauye in person ndimbochema ndakavahaga ndinyatsoti sorry vasikana background takatasana one on one kudai kuti vanyatsokuona kuti the apology from the word go was sincere and genuine hanimaona America kauya kati SISMELLY ndisito kudaiwo kunoko hanimaona I was like shocked. I was serious saka mwari ininiwo zvangu ndururani mburu isina kana basa munhu asina kana basa chirechi zvacho chimunhu chisina kana basa chekumukobha uko mwari inini here mubvunzo ndakabvunza mwari tulispi ndikuudzai nhasi ndikati mwari inini here. If God says yes, no one can say no. Mufungi. Kana mwari vakati yes, no one can say no. Mufungi. Ndakagara pasi ndikati mwari ndine here kana kuti ndomo munhu. But mwari maive nechina ndopa ndozotaka kufunga kuti mwari pane zvatotepa pakati pepo weduka. Mwari vanenge vane chinangwa. Sometimes we push things kuti zviitike. Mwari vanenge vasati vadi vatendera kuti zviitike panguva iyoyo. Andimaona. Vanenge vasati we push nesimba redu tikuzama kupusha. Yes, ndakatipusha izvinoita. Let's push. Sometimes mwari vanenge vasati vatendera kuti zviite sekudaro. Kana nguva yakwana zvakuda kuitika guys zvinoita zvega. Zvega it flows. Kusura nezuro ndave nashumburesu tiri motel. A certain company ichitifonera ndave nashumburesu can testify in comment section. Vachifona kuti SISMELLY toda kukuitirai mapepa. Takaona flyer. Isusu tine makambani mahombe kuti anogona kutitira kuti akati akawila kuti anoitira zvinhu izvi. Davs Zimbabwe yanga inoitira zvinhu izvi. Ambassador vakati don't worry ndokupai paperwork ese zvakare unyatsofamba zvakanaka. Tichibva kwaambassador musiwe makuseni achona tichibva kwaita imwe kambani tanzi tokumbira kuitirai mapepa enyu. Hanimaona in return timu riyari yari kuda kuenda kuuk riyari yari kuenda ndimati mimi ndondakaudza tingati no tsamba haisi kupiwa munhu wese because you one because of 1 2 3 things ndobva ndavatsanangura zvikanzi yes I do agree ne-admin team yenyu handiti saka we do for you andika rabuda handiti tokupai package yemadiaries vari kuda kuenda kufunction tovaitira isusu mapepa renyu rabuda kuti tivataridza kuti mapepa anobuda tovaitira mavhisa handika moenda muri segroup munoita zvamunonoita kana muchidzoka mudi mudzi zvisina adresi yemunhu mukati tikati mwari makanaka ndaive neshumbureso wakaita mukachajamba nemufaro because uri kutodawo kuinda waitocha kuti nondodiko vanhu mari dzavo vanenge vanadzo nemuzvisa guys but vhisa hariwanikwe zvokumhanya hanimaona vanhu mari dzavo vanenge vanadzo kasi vhisa hariwanikwe zvokumhanya ndikati ende mwari munoshandisa ende mwari makaoma ende mwari zvamunoita so ndakakangamwa ndakati varafoni ko inotopinda ini ndakatokangamwa nezvazvo ndoti ndazochandigadzirira zvisachanditira zvese can I join? Yes, Luluja, you are very much welcome. Let's go. Hanimaona munhu wese arikuda kuenda tina namai vakuru zvandokudza kuti diaries ine vanhu vari machiwa nokuru bvunzai vana asisimaita wavo kuti vanhu vanotaura navo kusera vakutoda kuenda vanhu vekuti vanogara kuuk here havasana kuti vanogara kuuk vanhu vakufambira function nekudzoka vane mari dzavo vari muno muSA vari kutoti tikuda kutongoenda kufunction tobva tadzoka will pay everything for ourselves ndotaura namama vari kuma-50s late 50s 60s early 60s vari kuda kuenda hanzi rasa regroup riri kuenda rekupi fei rekuno kuAfrica rati reku-UK bata maitawo vapinaningikirapa antoona bata ivavo saka ndiri kuti guys do not give up, don't give up, don't listen to what the devil is going to come and say to you nokuti achauya achikureminder past nanhasi. I'm still getting some of those demons inini, the devils that will come and say iwe wakapedza nyaya dzako here dzana Livingstone. Come on guys, dzatove nyaya dzangu. Let the dead rest in peace. Iwe kunge macho kumvenge ari kundangaza zva 2015 guys 16 17 29 ndakatokangana ndakati cha move on. Mwana ngowe otonazona kuti ndisatani weomani. Satan achiri hondo yacho ichipo asi
hatichazvivhunduki techitoseka zvedu kuti satani uchikuda kusoro uchigwa neni hausi kuona kuti ndiri wenyasha. Can't you see kuti I am dangerously anointed? I am dangerously blessed. Guys, rambai makatsika. Andisendina varipo. Rambai makatsika. Rambai muchifamba muchinda kumberi. Mirai panzvimbo, wrestle with the angels. Don't wrestle with people. Musarwe nevanhu. Irwa neangel yamwari kuti Mwari ndiropafadzei. Andikusiyi kusvika mandiropafadza. Andikusiyi Mwari kusvika mandiropafadza. Muchaona varoyi venyu vachibudikira one by one. Vanouya one by one vachizvitaridza kuti ndiri muroyi wako. Ndakakuudzai ndikati moto wegore rino, block and delete anything that is going to disturb your peace. Chiri kungo disturb peace yako chete. Block and delete. Don't keep. Don't even think twice. You need your peace. Is important for you to concentrate on God, for you to focus on your problems and fight with God. Kuti Mwari ndikukuchallenge kusvika mashandura situation yangu. You don't need any distraction. You don't need any devil beside you who's going to come and disturb you. You need to have a clear mind and a clear heart. Aware chingoti ingoti Mwari ndibatsire delete, block and delete. Mwari ndi block and delete because varipo vane nyanga vari kushandiswa. Sorry to say this, vanenge vasingazvioniwo kuti vari kushandiswa. Kwavari it's entertainment. Kwavari tiri kunakirwa, tiri kufaisa. They don't see the devil is fighting and using them. They are the agents of the devil panguva inoi. Havasi kuziva. Saka we let them be. Musacheuke kumasure. Ini guys handina shoko richandivhundutsa. Handina kana anything chichandisheka. Yes Cherry, yes Cherry. Wamunona nonzi Cherry Odamu ushu. She's a sister to me. Cherry Odamu tichitaura nyaya dzeshoko. Atina mbofera takataura nyaya dzekunyaya vanhu. Cherry Odamu would come to me and say, the Bible says this and this and this is smelly. This and this. She's powerful. She's small and mighty. But Cherry so tichitaura. I don't know what really happened between me and her. Taita she might not know. I'm telling you nas. Taiti chibamona chibati mwana uyu so. Zvinhu kutaura. Ndototakudzeya. Anomaona kuti but zvinhu kutaura is true. This is true. Ndotozvigadzisa ndakanyarara. These are the type of people that we want 2023, guys. Let's make a circle of people that are going to inspire you. Let's have a circle of people who are going to encourage you. Let's have a circle of people who are going to push you in the right direction. Don't sit on the table of people who are planning evil against other people. Panoplano zvakaipa zvevamwe vanhu usaonge wakagara patable iyoyo because you are an accomplice to that. Shift yourself from all these toxic and negative things. You've got bigger problems and enough problems. Dzekuti wowo kutsvaga Mwari wako kuti vakuchinjire situation yako. Then womboshifta focus, wombotaka kumhanya nedzisingakupi chingwa kumba kwako. You don't need that. If it means kutosiya kune va 2023 no kune vanhu vakawanda vachasara. Ini ndakasiya vakawanda na 2022 guys. Ndakapinda nevashoma 2023 ndakasiya vakawanda. I deleted most groups. Ndikadelete many pages. Handimukuza ndakazoti Mwarika, this is not going to take me anywhere. Chasara manje ndinenge ndakuzotuka futi and I'm not going to go back there. I'm not going to do this again. Never. Kana nguva yakwana guys, you delete. Wega haudzwe nemunhu unonyazo zvinoti ndakuda kuenda ndakuda kufamba nevanhu vari focused. Ndakuda kufamba nevanhu vanondipusha in the right direction. Ndoda kufamba nevanhu kutora nyaya dzekuti toita mari sei. Kelly, open the gate for auntie. Takuita mari sei. Tofamba takadai sei. Zvinhu zvedu tikuronga sei. Vari kuenda kuUK toendawo sei kuUK tibatane nevamwe. Ndo this kind of people that you should be mixing with. Ukaona uchiri kugara panorangana vakaipa pamusoro pevamwe vanhu, then you got a problem. You have a problem and then you are not going anywhere anytime soon. Ucharamba wakamira panzvimbo imwe chete. Ucharamba uri paposition imwe chete. Hauna kwaunoenda. Makamozviziva here guys kuti kune vamwe vanhu vanokama kuseni kutsvaga data ndekuuya pasocial media kuzotora face yaMelly
kuti aiunyanidze aichembedze. Haana rimwe data, haana chokuti amboti marketplace kutengeswei. Vamwe vari kutengesa chii? Rekaimboenda paYouTube ndimakikano sei data rekuti ndoda kuona kuti ndoda kuti ndinde pamalive evanhu vese ndinotora screenshot yekumeso kwavo ndobva ndaiunyanisa ndobva ndaposta ndobva ndavati kuti vasekwe vatukwe nevanhu. Mudikani, sorry to tell you this, ungaunyanidza face ishi kusvikira yaita chikapepa uchiunyanidza, itori God's creation yakasikwa naMwari yakadai. Handikwanisi kuzvichinja. This is who I am. Handikwanisi kuzvichinja kuti ndisute zvaunoda iwewe. This is who I am. Ndakatosikwa ndakadai. Mai vangu pawenzi makorokoti vakandibata maoko ndo face yanga itoripo iwewe. Ufunge. It's on you. You can edit people. You can write about people anyhow you want. You can never, one thing that I know, you can never take the blessings that we have. You can never take the anointing that we have. Look at the people who does that, guys. Look at their lives. And their lives are so sad. So miserable and so sad. They need grace. But instead of them looking for grace, they are busy looking for vamwe vanhu kuti vakamira sei rikandite so kuti atukwe nevanhu. You can terrorize nyama idzi dzinabasa ibody. You can do what you want with our bodies. You can insult us and bash us all you want. But one thing that I find comfort in is you can never take away my blessing. And you can never take away my anointing. You'll be on the same stage, on the same phase, same level. Uchindi katira uchindi drawer. And you'll be watching me. God raising me up. Raising me up. Uri papa wakatarisa, God will be raising me. Uchingo drawer. Mwari vachingo simudza. Wakatarisa. Ndozviva wakutaridza kuti pane something chiripa munhu akashata iyeyushu. Pane something. You are fighting God, you are not fighting me. You are fighting God. You are not fighting. Job akati itai zvamunoda. Itai yamada nenyama yangu. But do not, Mwari vakapa consent iyoyo Satan, but do not ever touch his spirit or his soul. Vakatambudza nyama yake zvachose. Asi mweya wake vakatadza kubata because une muridzi. So you can terrorize people all you want. This is for you who is doing that. This is for you who thinks wakapenga, terrorizing other people, bashing other people, cartooning other people. But know that you are fighting God. You are not fighting a human being. You are not fighting me. You are not fighting Madam Boss. You are not fighting Mighty T. You are not fighting Zwa. You are fighting God. Because you are fighting God. Let's see where you will end. Keep on doing that. We'll see. Which is which. Mwari avatadzi kutiropafadza. Mwari avatadzi kundisimudza. Nokuti iwewe uri kuona kushata kwangu pameso. Mwari avatadzi kundipa ropafadzo rangu. Nokuti iwewe you are thinking what you are thinking about munhu. Avatadzi kundiropafadza Mwari. Vanotondropafadza times 10. Because in my conscience will be clear. My heart will be clear. And not anything against anyone. You are bothering yourself work. You are busy digging a grave for a person who does not even talk about you, who does not even know you are there, who doesn't even go around looking for you. You are busy digging a grave for that person. But let me tell you one thing. Guva rakuchera uchindi kuchera ningi. Iguva rako iwe mudikani. Nderako iwe. Uri kuzvicherera guva rako iwe. Ende iwe ningi wari kucherera hasi kuzowira mariri. Iwe ndio uri kuzowira mariri. Komba iroro. Richere rinyatsodarika 6 feet. Risvike ku 12 feet. Unobvumidzwa kurichera. Asi the disappointing part is it's you who's going to be in that grave. Not ningi wari kucherera. Saka uchita zvinhu zvauri kuita izvi uzoti kuzvitira iwe. Soko raMwari rinoti ukaita chakanaka wazvitira, ukaita chakaipa wazvita. Kune vamwe vanhu vekuti guys, ndoda kukudza ichokwadi chamusingafi makaudzwa. Munoona muri kuona kuti manumbers are dropping. Muri kuona ti 3500 panakotaka kutaura izvozvi pati yandataura apa the numbers have dropped to 394. Thank you God. Thank you Jesus. Ukaona zvadaro uzive kuti pane abatwa nazvo. Tendeuka mudikani, soko nderako. Don't run away. Tisikuziva kuti ndiani.
soko nderako. Soko nderako. Tora soko. Pale kuti utize. Don't run away. Take the weight. Go back in front of God. Back in front of the cross. Chema ipapo. Uti Mwari ndiregererei. Mwari ndogasa upenyu wangu. Utangire ipapo. Utangire ipapo. Yes. What goes around comes around. True. Very true spirit. We have been there, done that. And more. Been there, done that. And it's true. Ukaenda chakanaka wazvitira. Ukaenda chakaipa wazvitira. Chinongozo ndinakidza ndechekuti sometimes ukatarisa the people that are allowing the devil to use them. Upenyu hwavanorarama so unonzwa tsitsi. Wozvitarisa iwewe wacho uri kukatunwa. Wobva wati Mwari ndibatsirei. Because vana vanotodawo grace. They need grace. Mwari chingondopafadza. Guys, ini Mwari anondida. God loves me. That I know is for a fact. Dream tads. I'm a sinner. I am not perfect like everybody else. I'm a sinner. But God loves me. He keeps on saying, Uya kunyangwe. I allow God. Kuti Mwari shanda inopenyu wangu. Taura ineni Mwari. Ndicorrectei. Correctai. Gore rino rendaiti Mwari. Gore rapera ndikadzise 2023 muromo wangu. Handidi kuti pandotaura vanhu vati sisimeni vane hasha. And you can see guys, I'm trying my level best. Munhu anenge achifaraisa comment kundituka ndoenda kunoseka pakomenti iyo ndotomutega ndoseka. In a good way. Because it's something chandakapesera gore nchitaura mata chiti Mwari. People they vane misconception about me. The voice ramakandipa Mwari I voice rekuparidza. I voice rekuchechi. Now using it nchitaura kana pana vanhu people vanoti vanhu vanokurudzwa kuti Mwari dai ndisina kana kutsama. Mwari chita kuti pave nenzira kuti vanhu vanoti aiwa inga vakutoseka wani. Ati mashona. So ndozvo zvatinenge tichida kuti tikurudzirane muna izvozvo. Animona tikurudzirane muna izvozvo. Tiite zvinhu zvakanaka. Animona ngatiropafadzwe naMwari. Ndinotarisa pasocial media. Guys, tarisai pasocial media munotika mchida kuti Mwari vakaoma. I want you mese muri pano 417. Look back on your lives guys. Muri kuchikoro. Vangani va muri kuona iko zvino dzainzi shasha dzekuchikoro right now. Wokuti unomona pasocial media ukanovhura profile picture unowatsisa unovhunza kuti ko zvakafamba sei. What really happened? And you look at yourself iwewe ukanga uchita number 25 muklasi nevanhu 50. Kana kuti number 30. Wotisa pauri iko zvino. Wotisa uyo aitora mabhuku every day kuchikudzana ipo vanhu aipo mabhuku. Vanhu aipo mabhuku every term. Kuchinzi anogona anotora mabhuku gore roga roga. Munyatso kuona kuti Mwari vanoshamisa. Bhaibheri Mwari vanoziva panenge achiti vepasi vachave pamusoro. Vepamusoro vachave vepasi. Mwari vanenge vachiziva. I've seen quite many people here vanakadza navo. Vandakadzidza navo inini. Vekuti ndaitoziva kuti ningi bhuku rinotogona ningi. Ningi so. But right now you look at them. Auzogona kubvunza munhu but unongoti Mwari what is going on? Ne intelligence nemunhu uyu. Nekugona kwaita what really transpired. Munhu anozvagwa akafumbata chipo chake. You can't take away chipo chemunhu no matter how you try, how many times you try or how much you try. Munhu akazvagwa achinzi anogona muchikoro. Umwe akazvagwa akafumbata chipo chekuti anga asingagoni kuchikoro aita number 49 out of 50. Chipo akazvagwa akachibata akazochiregedza kudai iko zvino aita mari nemakeke. Posa akazvagwa ane chipo chekubhika makeke. Akazvagwa ane chipo chokuimba. Kudhara waiti ukataura nyaya dzekuimba kwabereki wainzi kuimba ndekwemarombe. Ndezvechirombe. Vangani vaita mari nekuimba. Akazvagwa ane chipo chake. Vamwe vaita mari cheko cheko ndekugadzira musoro makeup akazvagwa ane chipo chake. You can never take away people's destiny and you can never take away a blessing. Mwari avasarudze. The rejected stone. Guys, ndakambokudzai nyaya yangu ati was the rejected stone. I told you that guys, inini ndaive ndiri rejected stone because ndaive ndine musika wandakandisingawi. Ndikutozvitaura muti kechingani. Ndaive nemusika wandichikura. Vabereki vangu tried kutodaunisa mwana chikoro chinodhura, mwana wedu tigozodai nokuti vanga vasiri vanhu vanowana stereki, asi vanga vasiri vanhu vanoshaya, asi taikwanisa kurarama zviri comfortable. Ndanga ndiri rejected stone guys. Ndikasvaka kutiza kumba.
munowa kuita rejected stone kutendera kumbeya nenyika mai mwana kumbeya nenyika kumbeya rejected stone munoiziva kusvika vati baba vati handina munhu handina mwana akadai baba wangu handii muzivi uyu handina mwana akadai kushungurudza vabereki munokuziva ndakambokuudzai pano kushungurudza vabereki bvunzai vana maita wavo ndichita zvinogara zvakadaro vanoita apa pane chandoshaya kumba kwedu zvese zviriko makore acho futi wezveto zvaitorema kuti kunzi munhu nemunhu ane rumu yake asi taive nemumwe nemumwe aive nerumu yake vanhu vaitovata vakawanda mudining room ndomaivata vanhu vakawanda asi taive nemumwe nemumwe nerumu yake but ndaive ndiri the rejected stone, the condemned child, the black sheep of the family. Ndakambokuudza ndikati dei mai vangu vangu vari vapenyu nhasi handizivi kuti vaitaura kuti chii handizivi. The rejected stone ndini ushu mufamily. Mwana kuti ndanisinga zvaitonzi ndezveshavi kusawa kwacho hapana. Dzimwe nguva masere sei fanai mushe masere sei dzimwe nguva God will be allowing that to happen for a reason, so that pamberapo his glory and his grace will be seen kune vanoramba, kune vanovana doubting Thomas vavai zvichaonekwa. Apa ndigoti ndaive munhu kana chiti ndirurani munhu asingawe guys, ndaifarira zvibhakera, ndimunhu aifarira kuzvibhakera, kurova vanhu, kurovana nevanhu. Ndaita basa kutotengwa guys, kwete kutengwa kupuwa marika. Kukumwe vaito zati hande tomutora meli, hande ikumba kwana meli tomutora, anogadzisa dzese kunogadzana kunorova. Ndosvika ndopura munhu. Apa nyaya handizivi kuti nyaya muri kuona the kutukwa kwacho kwanga kuri pandiri guys. I call it kutukwa because hakuna munhu anenge asina kutukwa nda zvinhu zvakadaro. Hanimona ndapedza ipapo panozoenda kumapurisa vakadzi warova munhu ngao kumapurisa ndasvika kumapurisa kwakuya ndindosara ndibhadhara fine vaya vandinyengera kuti handu unova munhu vamira uko vabereki vangu ndovochidamwa kwai kuti kurovavanisa ndandisingaiti zvokuti ndotaura. Bvunzai vanhu vari mugweru comment section ndokugweru ngavanyore mucomment section guy. Handisi kutaura zvinhu zvokunyepa, handina ndatenga kana kuti ndasara zvinhu zvokunyepa. Vanhu vari mucomment section ndokugweru ngavataure chokwadi kana chinyepa. Ndaihosara ndava ini vabereki vangu ndovochidamwa vachigara vachingobhadhara fine zenyaya dzavasingazivi. Kodzi yachanga iri yei handichagoni kurondedzera nyaya isi yangu iyo yekuda kuindini ndangoya ndikatogwa ndikanorovana nevanhu guys. Ndaiko kana ndichikudzai munofunga kuti mafanisi mungaseka, haasi mafanisi, haasi mafanisi. Ndaigwa nekugwa nevarume chako chako, kuturungirana nevarume, kuturungirana nevarume ndichihwina futi, ndichihwina guys. Ndo panotonyatsa kuona kuti Mwari vanondida, Mwari vanondida inini, Mwari vane chekuita neupenyu hwangu. Kwavakandibvisa kwacho naka, kwavakandibvisa Mwari. Unoziva kejika ungaseka ka handisi kutomboseka. Ndikatanga kutorara history yangu mudzi dzangu inoda kutobuda cheko kutobuda because kwandakabva ndinyatsokuziva kuti Mwari vakandirwira pakaoma guys. Ingade ndiri grave kudhara inini, ngade nditori guva rakafa kudhara ndikudzei, but Mwari vaitora nechinangwa changu mufunge. Mwari vanondida ini zvandonyatsoziva. Ndosaka ndichinyatsoti kune vanhu vanogwani nyika, you are not fighting me, you are fighting God's grace, because pavakandibvisa ndade ndiri guva kudhara guys, ndade ndiri guva ini. Makambosvika pakuvhurigwa gurupu remaprayers namai vako vasingazazi kuti voita sei, kuvhura gurupu remaprayers kuti vanhu vaMwari huyaiwo pano hospital yese tinabatira kumba kwangu kwaita mweya vatisingazoti wabva nekupi nekuda kwemwari tinushu. It's either ndaifunga kuti ndife nekubayiwa kana nebanga guys, kana kuti ndaifunga kuti ndife neAIDS. Handi muri kunzwa? Kana kuti ndaifunga kuti ndife, kana kuti ndaifunga kuti ndife handika, kana nekumeno, kana nekuroyiwa nevanhu cheko cheko mufunge. But Mwari vakati no, mufunga kuti ndoziva upenyu hwangu guys. Zvandaita zvese mufunga kuti hapana vanhu vakambozama kuda kundiroya, hapana here, varipo, but it failed because God had a purpose with my life. Purpose andisinga even kuvabereki vangu ndakambokudza inga ndikasi ndakambotora TV yemamedia, ndakambokudza TV yaikosha kare chikura isusu, kuitora TV kuipa vanhu kuti ndo kuti torai mai vangu nabangu vanoshanda chatenga imi TV kutora kuti oi muri kuona the extent of misikanzwa yachanga iri papa.
God had a purpose. Ngade ndakafa. Mabhawo emugwera ndakamatenderera isa chimatenderera ndichikura ipapo tichimatenderera ise mabhawo ese kudai tichivhundusira vanhu mabhawo emo ndakazenge ndajoina kuru revakomana randaifamba naro ndirini one ndega musikana ipapo apa ndaive ndiri tomboy chitomgeo anomaona ndandiri tomgeo ndaitopfeka izvozvo zvinove senge zvechikomana izvi handimaona asi God fought for my life because he knew zvanga zviri kumberi zvandandisingazivi inini zvanga zviri kumberi kwangu zvandandisingazivi mabhawa ese aunongoziva kune waitaita limitation waingopinda paunoda anytime pandoda anytime ndaingopinda patangofunga tichikwata chedu chakanaka taingonopinda patoda handiona nguva iyoyo asi Mwari vaitigwira. Pane mamwe mafaiti ekuti guys vanhu vandaifamba navo paigwiwa zvokuti unenge uri wanika uri kuside refight yako handigire chikwata chako ichi guys pachigwiwa vamwe vaivanika vachidzoserawo hanimaona handikanga mumwe fight guys yakamboitika tichibva kunonzi kuchitukuko hotel kusekas kwainzi kusekas kugomba uko vanhu vekwetimu rangu rekumkobai ratangana nemakardi ekuna chivil guys muri kunzwa pakagwiwa makardi anotema guys chero nemabhotoro anoziva pakagwiwa guys iri ndiri mukati mwo saka zvandaiita hanimaona ndainongawo mabhotoro ari padhuze ndichiputsira mumisoro yemakardi hanimaona ndichiputsira ndichigwira ndiri kusaidira timu yangu pakagwiwa guys we almost lost one of our guys ipapo mumwe mwana watatinai ipapapa tatiri vanaka tichikura hanimaona because makardi aive nemoto zvokutodaro zvokuti vanhu pakanga pakuoneka kuti pana paka hapana kumira musheka tikatanga kutiza vanhu vese vakatiza pakasara one akabati vakazoitwa party guys zvokuti akanongwa vanhu vachifunga kuti atofa vakaita kutsira kumutsika musoro kudii hanimaona tikati Mwari takambomira zvifaiti izvi tichiti munhu kwanzi mutivhurire malaini manje alright chiripo ndichiti Mwari munhu afa tichingonamata handimaona vabereki vachingotivhundusira kuti musa akangofa chete on you apa muri vana guys ari kuvhundiswa muchiwa wait yekunzi kufa guys munoita kuvhunduka kuti saka kana akafa totoenda kujeri asati sister wa mumwe wedushu akasomuka ake saka muri kuona kuti kwatakabva Mwari vanotida so ndiri mutano kudai ndiri pano kudai Mwari vanondida mukufamba imo muchifamba muchidaro mune zvakawanda zvinenge zvichiitika mukufamba zvakawanda zvinoitika mukufamba muri zvigroup muchita musika wamuchi zvakawanda because gwere racho tisaitonga ndikakuudzai guys taitonga gweru munogona kufunga kuti kunyepa but is the truth munogona kufunga kuti kunyepa but is the truth funzai vari mucomment section vanoda kutaura chokwadi vakudzai taitotonga zvaitoskama taitori nevamwe vandakazenge ndoura navasikana vaitobva kumadhoudhou indi ndoga ndaive ndiri kurukesheni vaitodhiraivha mota vanaiva panguva idzodzoka vachiya kuhondipika kumukobha ukoko kuti tinonetsa zvedu mutaundi yegweru kungononetsa chiite mutaundi yegweru sikawo asi Mwari vakaramba neupenyu hwedu ndinotarisa kudai so vamwe vachona vandakakura navo nchidaroka vakafa guys kufa cheko takavaviga vamwe unotonya vari kurwara kugwara cheko unotoona kuti ari kurwara ari kurarama nekunwa mapiritsi but kana Mwari vakangokuda ndosaka ndichiti guys hakuna munhu anotora anointing yako ende hakuna munhu anotora zodzo iri pauri vangakushungurudza vakadii but shoko anointing yako zviri mauri havakwanisi kuzvitora saka kune imimi vari mucomment section nemadiaries kana murimo munooparata nemaghost kwamunenge muri because it's possible kuti munogona kuoparata nemaghost kwamunenge muri kana mauya pano mopfeka maaccounts enchechi yayo moita vanhu kwafa hani muri kunzwa in everything that you do there's a consequence you can hide from people kupfeka maghost kuvanza vanhu handiti kuti vanhu vasazoti ndinani yes you can hide from us you can hide from your relatives but you can never hide from God and you can never run away from God anti muri kunzwa you can never run away from God and you can never hide from God anti manzwa
Saka you can do what you want. Moita ya munoita makapfeka magolden makadi muri kwamuri. Kune ari kuona. Kungoti avatauri chokwadi guys. Havakuzi chokwadi. Munoziva kuti kune maghost right now ka ari kutotsva izvo zvina zvisi kuvafambira. They will never come here and tell you. But somehow in their conscience chifunga kuti pone haazokudzi. But right now things are not going well. Zvinhu zvanga zvakanaka zvikutodirika wese. Hama mudikani, stop what you are doing. Stop what you are doing. Zvinhu zvako zvikunakire. You are destroying yourself slowly. Mbijana. Imba yako iri kutoparara. Basa rako riri kutokanganisika. Wakanyara kusunuzi, you know what you are doing to other people. Wananga chingo chairman is the ghost iroro. But behind that ghost, it's you who's there. Zvina zvisikuto izvo zvinhu zvakatooma urikutoshungurudzika kuti unoita sei une stress. Siya mudikani, it's not worth it. Fix your life. Fix your life. Tsvaga mwari chawanika. Nokuti chasvika nguva yekuti anenge asingasawanikwe. Social media iyi zuka rinogona kufuma mangwana akaivhara pasina social media. Social media iyi inogona kufuma mangwana pasisina. Handiona. You have destroyed yourself. For what? Because ungozvinetsa ko kungotuka mashoko ana zvanoita munhu aya haambofakata zano kurarama. Asi blessing ringe richingovapo richingoenderera kumberi. Let's stop this radically. Let's stop this. 2023 ngatisiye zvisina basa izvi. Anditi run. Kaona pari kuitwa zvinhu zvonyesona kuti zvazvindi benefit izvi. Tidza kudarika. Kungodarika kudai. Kungodarika kuti izvi zvino. Tidza kudarika. What I don't want to be part and parcel of this. Ndanangoti nditaura nomunhu. Asi chikuru guys. Ndoda 2023 uno. Mwari varelease my blessings pamusoro popenyu wenyu. Chauri kuchemera ndiwe unochisiva. Chauri kunamatira zuva nezuva musodzi chizara pilo ndiwe uri kuchisiva. Mwari dei mangoita kuti muregerere vana ava, muzarurire vana ava. Vatore what belongs to them. Vatore makomborero avo. Vatore blessings avo. Vatore zvavari kukumbira kwamuri, muvape, murelease. Life yavo iindire mberi. Atimaona iindire kumberi. So vadikani muve nezuva rakanaka. Anditika tozodzoka kwanzi malaini ndegani kuzodzoka tigozonyatsobvura zvakanaka tisha life yedu zvakanaka. Iyi yanga ichingori yekuinspire. Antika yekuinspire somebody who's going through tough time panguva ino. Ari kusangana nezvakaoma panguva ino. Kungoti mudikani dzokera panzvimbo. Dzokera panzvimbo. God, this time is the best. Mira. Usafunga kuti Mwari vakupindura, vachakupindura. Achakupindura chete vavengi vachida vasingadi. Tafura ichagadzigwa mberi kuvavengi vako. Wakatarisa kudai. Ichaiswa tafura kudai. Kana tafura ichaiswa mberi kwako kudai, ugodla patafura kudai, vavengi vakadongoro kudai. Vachingotaura iwo uchidla patafura unenge wagadzikigwa naJehovha kudai. Nekuti ndiwo Mwari vatinodana kwavari. Muridzi weupenyu, muridzi weuniverse, muridzi wezvese. Muve nesuku wakanaka guys. I love you so much.